To reach a worldwide audience, we bring you live studio interactive talk shows and interviews. Well, thank you so much for joining us on this live broadcast. It is said to note that every day in our local papers there is a case of rape. Are the current penalties not good enough to stop perpetrators from committing crime? But as we close, I've also seen or read in the newspapers that there are some people who are leaving your party. Why? We live stream news press conferences as it happens. We always last longer because we are revolutionaries, we are guerrillas. And today we have proved that we last longer. These neophytes who were using a marriage certificate of a marriage. Ini ndinonzi tapfumane muera soko anobva kuwedza. Tinofara zvikuru kuramba tichisangana nemi pano pa SlyMedia patinokurukura nyaya dzinoita kuti mhuri yeZimbabwe ivakike uye ive nechimiro chatingati identity mukutaura kwedu isusu sevanhu vanobva muAfrica asi vari zvizvarwa zvemuZimbabwe. Kurarama kwedu kune nhoroondo yakakura inoita kuti tirambe tiine identity yekuve munhu anonzi muZimbabwean. Kunyange tikazosangana zvedu nevamwe asi pane patinofanira kunge tichitangira. Unonzwa vanhu vachitaura kuti wedzinza rekwedu, ukapinda kuchiKristu unonzwa vachitaura kuti wedzinza rekwaKristu, vachiridonongodza kubva pazvakatanga kusvika Kristu azozvarwa. Saka madzinza ariko anotaurwa nezvawo nekuti tese tiri magenerations nemagenerations anobva mumadzinza akasiyana siyana ane tsika nemagariro nemaitiro anoyemurika muupenyu hwevanhu. Nhasi uno tasangana zvekare tiri pagogo mavhu. Takamboya panapa tichifambira nyaya dzekuti mbira ngadzive nemukurumbira ngadzisumudzirwe. Haiwa tikafamba nayo tikamboya panapa tikataura nezvechikoro chechinamwari chinodzidzisawo vanasikana kuti vapinde mudzimba vakakwana vaine maturuzi avo akakwana ekuti imba inakidze pamwe chete nababa naamai vari muimba yavo yemukati. Nhasi uno tadzoka zvekare tiri munguva ino yekorona tiine urombo hwokuti hama dzedu zhinji dziri kupera kufa. Zvimwe vari kupera kufa nekusaziva, zvimwe vari kuperawo neignorance, zvimwe vari kuperawo zvavo nekungoshaya hanya nezvimwe zvinhu nekuda kwekwatakabva. Asi kuti tinatsonzwisisa zvimwe zvinhu zviri kuitika mukati muupenyu hwedu munguva ino yekorona, tina gogo mavhu vanove vanodzidzisa zvetsika nemagariro kuti tinzwisisewo kuti asi chaizvo muupenyu ndezvipi zvatinofanira kunge tichiita kunyanya panguva ino yatiri kurarama iri nguva yekorona. Regai zvinezvi tivadaidze tipinde muchirongwa tikurukure navo gogo mavhu mukekutanga mugore rino ra2021. Gogo mavhu makadi ndofara zvavo makadi mukoma tapfumanei isusu ana mukanya tiri right tichiri kungojamba zvedu from one branch to another. Ko imi kuno kwakadi kwakaoma sekuru. Nzira dzemasango dzakaremera mhuri yeZimbabwe nekuda kwenhaurwa yechirwere chinonzi korona. Asi kuno kuchivanhu kwedu hatiiti korona sekuru. Munoiti chiko? Tinoti ijambwa. Tinoti ijambwa rapinda muvana veZimbabwe. Jambwa rine hondo. Jambwa rinoda kutopedza. Saka chirwere chakauya kuzopfuvisa vana veZimbabwe kuti vakwanise kufara, vakwanise kuraramisa mhuri dzavo, vakwanise kunoona hama neshamwari nevabereki. Zvaita kuti hondo iyoyi yejambwa iparadze upfumi hweZimbabwe zvinova zvisiri kutifadza uye hazvisi kundifadza. Mataura izwi rakadzika. Isusu nemamwe wangu maboni free matown fero hatina tonzwisa kuti jambwa munenge kutaura kuti kudii? Jambwa tinoreva kuti imhepo. Mhepo iri kufemerana vanhu. Mhepo iyi iri kufemerana vanhu ichikonzeresa rufu. Saka tinoiti imhepo, jambwa remhepo yakaipisisa iri kuuraya. Asi painogara hatisi kupaona. Pairi kunyasonzi chaipo ndo pairi kubva payabva chaipo hatisi kupaona. Asi imhepo yangozara muchadenga chenyika yeZimbabwe. Asi yakauya nevasina mabvi. Zvayakauya nevasina mabvi. Vanhu vazhinji munyika pasi rineri kana takatarisa muno muAfrica, vanhu vanoti kana zvichinge pawirwa nedenda rakadai so vanodzokera kunyika dzimu vachinobvunza kuti toita sei.
kune here hongu tiri kuziva kuti vanhu vazhinji vari kuparara, kune here chinokwanisa kuitika muchivanhu kuti izvezvo tiri kunzwa vamwe vari kunatira, vamwe vari kunatira vachishandisa nezimbanu, vamwe vachiitawo zvimwe zvinhu vachinotenga mufamasi, asi hatitoda kutaura nyaya yekufamasi, toda kutaura nyaya yekunoku. Imwe nyaya iri kutaurwa mazuva ano yandingada kuti mutange nayo kutaura nezvayo ndeyekuti Bute padambudziko rejambwa ramataura here rekorona, chinhu chinokwanisa kushandisika here, uri rakagara ririko here, uye Bute rinoita basa reiko? Tazongotanga kurinzwa isusu mabhonifiri akubuda panyaya yekuti kune korona, ukaputa Bute zvinokuita chiko chinombonzi Bute. Ya sekuru, Bute chinhu chakagara chiriko kubva makare kare pasi richitanga kuvambwa Zimbabwe, richitanga kunzi raZimbabwe rasungunuka. Bute ndo raitongoshandiswa kana nevarwi vehondo vainorwa hondo. Vaitodzwa kuti Bute ukariisa muruoko ukafuridzira matimana uchikumbira mudzimu yako kuti kwandiri kuenda ndinodzoka, waitodzoka uye waifamba zvakanaka kwauri kuenda. Ndo raishandiswa nevarwi vehondo nguva yehondo icharwiwa. Saka Bute tingatoti Bute redu rine mhando dzakasiyana siyana. Bute iri sekuru mushonga mukuru. Mushonga mukuru unopedza mamhepo, unobvisa urwere, unosimudza midzimu yako kuti ive nesimba panguva yauri kutambudzika uchipera simba, kuti ukwanise kuwana simba. Saka Bute rinonotora mhepo dzedzinza rako iwe kuti dzimire newe, dzinzwe kuti chii chatambudza chanetsa chaita kuti ndizotorwa ini saBute ndipinda apa. Bute rinotora mhepo dzevadzimu. Bute chinangwa charo ndechekutora mhepo dzevadzimu kuti dzititungamirire uye dzitirwire, uye midzimu yedu isimudze musoro kuti ko chii chakonzeresa kuti pwere dzimhaidzane neBute zvamboita sei, vadzimu vanopepuka, vanosimudza musoro, votirwira ivo. Kuchirungu kune vanoti mabotanic gardens, kunova ndo kunosimwa miti yakasiyana siyana ichizoprocesswa ichizotibudisira maantibiotics nezvimwe zvakadaro zvinoita kuti kana ndarwara inini ndipore. Iro Bute racho rinombogadzirwa nei kuti tizosvika takunzi ichi chinhu chinonzi Bute? Ya ichokwadi sekuru, Bute rinobva pachambwa chatinoti chambwa, munomu ndinacho zvangu. Chatinoti chambwa chiya ndo panobva Bute. Chambwa chabva pafodya. Fodya inotorimwa yemunda iya, mashizha aya ndo anomonwa achizanganiswa nemushonga achigadzira chinonzi chambwa. Chambwa ichocho kana chapo ndo chinozotorwazve zvakare chochibikwazve, chakubikwa chakazanganiswa netsangadzi, chakazanganiswa nemashizha emuchakata, chakazanganiswa netsanga dzemumvura, chakazanganiswa nemahapa edziva, chakuchibikwa zvino chaachambwa ichi. Chabikwa kudaro ndo raBute ratinozoshandisa tichidaidza tichiti kapadza. Kapadza kematare. Kozobva ipapo zvechambwa icho chinogadzira zveBute rekanonzi kachoro kefodya, ndo vazhinji vanoidaidza vachiti fodya yevavhimi. Yevavhimi inenge haibikwe zvekuita sekuti ndo chatinoti chambwa chematare chinodaidza vadzimu, asi iyo inenge yakunzi ndeyevavhimi chete, yehondo yekukumbirira nayo kana uchida kusumudza hondo kumadzinza ako pamwe akakotsira, pamwe akatotsikitsira, pamwe havasi kutomboziva kuti kuchiri nemhuri yakasara. Saka ukadaidza mahondo idzodzo kuvadzimu vako uri musango nechambwa ichocho nefodya yacho inenge iri fodya yevavhimi, wakutosimudza midzimu yako kuti inosumuka zvine hondo. Mataura kuti Bute ine mhando sekutaura kwamuri kuti ine mhando dzakasiyana siyana. Nhasi toda kuti tinyanye kutaura nezve mhando yeBute iri kutaurika iyi kuti iriko here, nekuti tiri kungozviona muma WhatsApp groups vanhu vachiposta. Saka tiuye kuti tibatsire veruzhinji kuti tizive kuti vanhu ngavarege kurasika vachiputa kana kushandisa zvinhu zvisirizvo pajambwa riripo. Asi kana zvirizvo imimi motidzidzisa kuti zvinofamba sei. Takanangana nechirwere chekorona, Bute rinoshanda sei kuti munhu azonzi ramubatsira paurwere kana kuti pajambwa rekorona? Sekuru handiti muri kuona fodya iyi, aka kanonzi kapadza. Saka kana kapadza ikaka ndo kanobikwa netsangadzi, ndo kanobikwa mahapa edziva, ndo kanobikwa zvakare nemashizha emuchakata, ndicho ndo kanonzi kapadza.
kapadza ikaka kasekuru ndo kari kupedza hondo yese iri kutotambudza izvozvi. Vanhu vakatora havo bute rese rese hazvina mhosva nekuti ndo ravanenge vakwanisa kuwana, asi rinenge risina simba, simba rekunopedza hondo yeurwere hwekorona. Fodya inopedza ndiyo inonzi kapadza yamuri kuona iyi, zvokuti kana ukaiputa ikakuhotsirisa zhinji yacho inotokurutsisa, iyi inotorutsisa. Saka kana ukanga waputa kapadza chinonokurutsisa, chinopinda mumiri chonotsvaga chirwere. Fodya iyoyi ukangoiputa kana kutoimwa inonotsvaga zvirwere, chirwere chiri mukati menyama yako. Yasvika ipapo unonzwa kurutsa, waakutoda kumwawo zvausingatonzwisisi kuti zvii zvanoburitswa nefodya iyoyi. Saka kana uchinge warutsa kazhinji kacho unotodikitira kuti afanike munhu atodirwa mvura kana kuti munhu akuda kutofenda, kufenda chaiko chaiko. Saka fodya iyoyi inenge ichiratidza kuti yapinda mumiri mako zvine simba. Zvakare yapinda zvine simba mumiri mako yanosangana nechirwere, virus. Chirwere ichocho chikange chaatakwa fodya yasvika ipapo manje, unotohangu wese izvozvizvi handichazivi kuti ndine here, miri waita chiveve. Tsinga dzako, nyama yako zvakare yatoburitsa pasi, vamwe vanoungana vamwe havaungane. Mukufamba ikoko mhepo yako zvekwako zvagara zvakavhura nzira chako izvozvi pamwe wakatochitora watoonacho ata kuburikidza nekurutsa kwaunenge waita. Mukurutsa iko mukati menyama dzako inotokutaridza izvozvo. Fodya zhinji sekuru dzapera matimana hongu hatirambi, asi haisisina simba. Ine expiry date. Zvazvinoita sekuru mishonga yairarama zvine hutano, tazoitora imomo yazotswiwa, yakukwiwa, yakunzi yapauda, yagara kwenguva yakadini yakadaro isiri kushandiswa, ino expire. Munhu angazive kuti fodya yandiri kutenga ichiritsva kana kuti yaexpire haichandishandira. Sekuru fodya chaiyo chaiyo unotoinzwa nemunhu inotora, ungave mudombo unotounzwa wega nemunhu wekuti uyu mudombo uyu, kune munhu anoziva fodya. Kana kari kachoro kefodya ndo yandati yevavhimi, unotoinzwa futi fodya yeuvhimi kuti avavhimi ava, unotoinzwa nekunhuhwa kwayo. Munhu wacho unotokutaura wega kuti aiwa ifodya iyi ichiri kutora nekuti haisati yaexpire. Kana iri fodya kachoro ikakaka kanotonhuhwidza imba ino yese, kanotonhuhwa, unotokanzwa kuti aka kachoro aka ndo fodya yematare. Fodya iyoyi ndo inosumudza zvese zvandiri kutsanangura izvi, zvokuti kana dai wakabatwa neurwere hwekorona usingagoni kufema, usingagoni kana kudini kukosora, unobva ukangoimwa chete sekuru fodya iyi. Kune munhu ari kukosora chaizvo chaizvo kukosora, ukangoimwa fodya iyi kukosora kwese kwapera. Tatopinda padosage inonwiwa sei? Kana taakuti wasangana nedenda iroro unoinwa sei? Nokuti tiri kungonzwa kuti inongorapa, hapana ari kutaura zvekuti inonwiwa so kuhospital imuri 4 manesi kai. Takutaura zvedosage hati zvifananidzei nedosage inoitwa sei? Sekuru fodya zvainoita muri kuona ndiro iyi, toti munhu haana ndiro iyoyi, une ndiro yako inongori yegomba kumba, unotora fodya mupimo maoko akwaya, chanza chako ichi pasenda apa. Fodya yese zvainoda kuiswa muruoko rwako iwe kutambidza dzinza rako, uchiudza dzinza rako kuti ona ikadenda rapinda iri, ini ndatambura, ini ndaakurwara. Uri kuudza dzinza rako iwe, fodya iri mumaoko ani ako. Wapedza izvozvo waudza dzinza rako chawatorera fodya, ndaita urwere, paita dambudziko pano, ina handichaziva, asi ndakumbira kwamuri nefembo iri ndo munongedzo kwamuri midzinza rangu kuti mundisunungure. Waakuisa fodya yako mundiro, ndiro ine gomba, waisa mundiro imomo shandisa mvura inopisa, wodira mufodya imomo wokurunga, wakurunga kudaro waakumwa. Kana kuri kuti iwo haukwanisi kusanganisa nemvura, unotora mukaka zvakare, mukaka chaiwo fresh milk, woubhoilisa, wotora woisazve mundiro, waakutora futi fodya wakuisa muruoko mako, waakutaurira kumidzimu yako manje. Chakutambudza chaita kuti utore fodya iyi semunongedzo kuvadzimu vako, waakuisa futi mundiro, waakukurunga, waakumwa. Izvi zviri kunobatsira kuchenura nekubvisa urwere, kuchenura kubva kumashavi, kuchenura kusvika kumidzimu, nekubvisa urwere nekusimbisa nyama. Siyana yacho iri pakuti imi muri nesi, yakasiyana pakuti ndiri kunwa mishonga yemuchipatara
andinongonzi kuseni masikati nemanheru zvava zvandifungisa musi akanzi kuseni masikati nemanheru akanzi unonwa matablets 1 katatu pazuva akazobvunza kuti kana kusina zuva ndinoita sei asi tiudzewo ya zvazvinoita sekuru inini handidi kunyepera Zimbabwe ndoda kuti Zimbabwe rizive kwatakabva makare sekuru kwakusina zvipatara kwakustorina kana chipatara chaizikanwa nevakuru vedu kuti kunotonorapwa munhu kuchipatara kwakusina vairarama sei vanhu ivavo nanhasi vanhu ivavo tinavo vari kutorarama zvese zvatiri kuita izvi ivo havanei nazvo vane zvavo zvavanoziva zvakavakudza kusvika vasvike pavari ipapo saka tiri kuti isu mishonga yedu iyoyo ndo iri kunomwiwa zvemuchipatara imomo saka tiri kuti mishonga yedu iri original kubva muvhu yakasimbisa sekuru zvakanyanya isati yakotewa kuiswa kumapiritsi saka zvakanaka kuti isu tifarire mishonga yedu nekuti Mwari akasika miti kuti ive nemwe mweya watiri kutofema mweya yatiri kufema iri kubva kumiti saka tichifema mweya iri kubva kumiti midzi yacho yemiti iyoyo ndo yatiri kunotora zvezvakare kuti itiraramise saka kudya chinhu chiri original chinhu chakanaka pane kutora photocopy yechinhu ichocho zvakanaka nekuti kana taakuti mapiritsi anenge atotorwa masimba nekuti azokotewa nemaplastiki asi chavharwa imomo mushonga saka zvakadii kumwa direct kuti tikwanise kurarama zvakangofanana neguchu sekuru guchu rinongoiswa muchigubhu rinoiswa mahari tatoisa imomo taakungotochera mushonga wedu uri fresh kubva muvhu chaipo pasi mumidzi taakutoti vazukuru chimwai achimwa kudaro kana danga aine denda riri kutomuremera ipapo zvabva zvatoperera ipapo saka fodya kazhinji kacho unoitora kamwe chete chaiko pasvondo nekuti simba rayo rakanyanya especially kapadza kandi kutaura nezvako kapadza ikakaka ndo kanosumudza mondoro makombwe magogodera ese zvawo akaenda kare vanosimuka ine simba rekutora zvakarara kudhara zvisazii kumuka saka kana ukaimwa nhasi zorora wozoimwa futi chi svondo rinouya uchingodaro svondo rinouya zvichienderana kuti utano hwako huri papi utano hwako wapera kusvika papi nedenda irori kana kuti nyama dzako dzaneteswa kusvika papi nedenda irori asi tiri kuti isu kazhinji ukafukira fodya yacho zvakare kutoitora kuifukira kuisa mugaba kubhoilisa pamoto wofukira fodya iyoyi especially kana musoro wako uchitema uchinzwa dzungu kufema chaiko kuri kunetsa ukakwanisa kutora fodya iyo ukaisa mugaba wofukira wonogeza mvura yacho yefodya iyoyo unoswera uchimhanya mimwe mishonga kana tiri kuchipatara ndiri kunamba ndichidzokera kuchipatara nekuti ndokuri kuzikanwa nevanhu vazhinji nekuti tarasika tsika dzedu haunawo here maafter effects sezvinoitika kumatablets atinopuhwa muchipatara kana kuti ukaita overdose zvinogona kukuvadzawo haana here maafter effects atinowana mubute kana ndichinge ndarishandisa sekuru bute dai rakanga richinzi rinopa TB dai vanhu vakapera ka dai vanhu vakapera kana kuti rinozonzi rinooresa mapapu dai vanhu vakapera nekuti unotoona kuti tine makombwe muno muZimbabwe munomu atori kuma 160 years achiputa chi butei havaori mapapu sei vasingaiti TB sei izvozvo kwangowo kufunga kwevanhu nekuti havana chokwadi nazvo sevanhu vasinambobvera vatsanangurirwa nezvazvo vakuzozvitsanangurwa munguva yeurwere zvakaoma kutambira mishonga panguva yeurwere nekuti unenge watambudzika hauchaziva kuti zvechokwadi ndo uchandiraramisa here kana kuti hausi uchandiraramisa zvechokwadi zvandiri kudzwa naMbuya Mavhu izvi ndo zvichaita kuti ndipone here kana kuti hazviite kuti ndipone asi semunhu ari kurwara anongoti regai nditore zvese nekuti handichaziva kuti ndoponera papi asi ndiri kutini ngatisaitai tenge tichatsika mbuya garai manditsika nekuti chokwadi chiripo ndechekuti fodya iyi inotoshanda pasina gwenzi pasina chii mushonga unotoshanda iwo pachezvawo ritori drug sekuru zvokuti tikatotumira kuDubai fodya inotonzi hatiibvumiri muno nekuti idhiragi ibhombo tikaitumira kuCanada inonetsa kusvika zvinonzi ibhombo tikaitumira kuAustralia inotonetsa kusvika zvichinzi ibhombo hameno maongorora vakaita nemishini yavo asi tiri kuti kuvana vese veZimbabwe zvavo ivo vakapuhwa mabvi kuti vagone kupfugama vachiteurira kumidzimu yavo fodya inoshanda shandisai bute zvikurukurusa kurishandisa panguva yekorona nekuti chokwadi hondei munenge matoiparadza
Kukana inini mataura kuti tishandise panguva ino yecorona, dambudziko iri harizi kubata vanhu vanonamata midzimu chete kana kuti vanotenda kumudzimu, iri kubata nesuwo maKristu. Saka isusuwo kana tisinga zvatinonamata Jesu Kristu, inini kana ndakurinwawo Bute iro rinondishandirawo here inini ndisiri muwezvekuteedzera zvedzinza, asi ndakungoritorawo setablet rekukliniki. Ya sekuru pane zvimwe zvatinogona kunzvenga nasi tichionesana chokwadi. Isusu vana veZimbabwe takapuwa mutupo naMwari namusika vanhu. Handiti kubva kumatateguru edu ndokwakabva mutupo yedu. Ungave muKristu asi uine mutupo zvichireva kuti wabva kudzinza. Saka dzinza rimwe nerimwe pari zvinezvi riri kutambura nejambwa irori neurwere hwekorona ihwohwo. Saka kana tikati isusu uri muKristu asi uchangofa neukristu ihwohwo, zvikada uchavharidzira vamwe varoda kupona. Saka zviri nani kuti panguva ino ngatibatanei tiite chinhu chimwe chete sevana veZimbabwe vari kurwira hondo yapinda mukati menyika yedu. Nokuti sekuru tikada kuti isusu maKristu, tikada kuti vechivanhu, atidi kuita tribalism. Toda kuti tingobatana isusu sevana veZimbabwe nechikonzero chekuti chiKristu chakazouya vanhu vatogadzirwa kare naMwari. Chakazouya vanhu vatogadzirwa. Saka ivo maKristu ngavachirega kuuraisa vana veZimbabwe vachiti ichi chakati achitorwe nekuti unonamata. Ungave uri pasta, ungave muprofita, ungave mufundisi, ungave bhishopu, kutaura chokwadi kana wabatwa nedenda iri, shandisa fodya yako, hapana anombosvika kwachikuvheneka kuti uri kuitei. Chauri kungoita uri kuita zvinhu zvako rumba mako. Chatiri kuda ndiwe kuti upone. Chatiri kuda ndechekuti chirwere chapinda mauri chibude. Chete hatisi kutsvaga zvimwe. Zvakara hapana anozombomoreswa achinzi mhoro yepasta wakamwa Bute nokuti wari mwauri wega. Kana kuti mhoro yaMbuya Mavhu yekumatare munoshandisa Bute, handisana mbomoreswa nchidaro. Ndinongonzi mhoro yaMbuya Mavhu. Zvandaita ndaita ndega ndiri kumba kwangu. Saka tiri kuti isu kurwisana nehondo iyi, kutaura chokwadi, hondo iyi haisi yedu vanhu vatema. Yakatobvawo kuvachena vasina mabvi. Ndo vakagadzirira isu vanhu vatema kuti tikwanise kuparara katife. Asi tiri kuti isu kwete, ngatidzokere kumashure kwatakabva. Vakuru vedu vaisiita sei kana hondo yasimuka zvakadai kurwira vana veZimbabwe maringe neupenyu. Ngatishandisei Bute redu tichiudza madzinza edu chatiri kurishandisira nezvatiri kurishandisira rikwanise kubvisa urwere. Saka imimi nekutaura kwamuri kuti ndikona kuti mukutaura muine kutenda mune zvinhu zvamuri kuziva kuti zvinoshanda. Ministry of Health ikauya ikasika kuti tine munhu ari kurwara uyu, makataurira Zimbabwe imimi kuti Bute rinoshanda, obva hanzi munhu uyu takukupai iye atendawo nemhuri yake kuti timushandisire Bute, mungada here kuti zviitwe imi munhu agorarama apa kuratidza nyika? Kwadi inini ndatogara nditori mazviri korona haina kuuya nhasi, kubva gore rese rapera sekuru ndiri kurapa vazukuru vari kutoatakwa nekorona vasingazivi kuti ndaatakwa. Votosvika pano ndotovapa munorutswa muno sekuru zvokuti kapeti hamuzombofa makaida imi. Munorutswa zvokuti ari papa ari kurutsa, ari papa ari kurutsirapo. Imba yese igozara marutsi. Huri urwere huri kutobuda muvanhu. Kutaura chokwadi, handina kutanga kubatsira nhasi sekuru kubva korona ichinzi yatanga yakazosara yakuuya. Takanga taoneswa nemidzimu kuti hokoyo ine jambwa rakupinda mukati menyika yeZimbabwe vapanduki vaya vatanga. Takata tozviziva. Saka takata puwa chenjedzo. Tavunza isu kuti chingatibatsire chise vana veZimbabwe kubva kumakwenzi enyama katipaya. Chii chingatibatsire kuti makwenzi aya angatirapire jambwa iri? Ndeapi zvakare angatirapire jambwa? Chii chatingagone kuita kuti hongu fodya yangu ndaimwa asi gwenzi randingarambe ndichitora ini rinoita kuti nyama dzangu dzirambe dzakasimba pakudzivirira chirwere ichocho? Chokwadi takabuda nemushonga unonzi murumanyama. Ndo mushonga uyu. Mushonga iwo isekuru wakatonoteswa kunyika dzekunze kunonzi kwaIreland. Ukanoonekwa kunzi korona iyoyi inokwanisa kutoatakwa nemushonga unonzi murumanyama. Ndo wakakwanisa kuongororwa. Saka tiri kuti isusu kana munhu uchinge iwo wakunzwa kuti nyama dzangu hadzichafambi zvakanaka, imwe akamurumanyama wacho urarame, pane chakaipa here? Pfukira kambanda dzevadzimu, tinadzo mbanda dzevadzimu pano. Tinawo mufandichimuka zvakare sekuru wokutoti kana ukafa munhu ngaafa achimuka. Muri kuzviona munhu ngaafa achidini achimuka, ndiwo wamuri kunyatsoona original mufandichimuka wacho ndo uyu wamuri kutoona utori papa. Saka kana ya powder ndo iyi. Saka mufandichimuka tinotoubhoilisa womwiwa setii. Kutomwa setii waubhoila imwa setii ubvise urwere. Saka makwenzi edu tinawo atori original anotiraramisa isu vana veZimbabwe kuti tirarame.
tinoimba vateereri muri yezimbabwe pane zvamuri kudzidza kubva kunhoroondo yatiri kupiwa nagogo Mavhu. She's also a registered practitioner in the country of Zimbabwe. She's regulated to do whatever she is doing under their association. Saka zviri kuitwa izvi havasi kuita muchivande, vari kuzviita vari pachena vachitozivikanwa nevemutemo wokuti aiwa varipo pakati. Kuuya kwatauya kuno kutaura tichiziva kuti kuuya kutaura nemunhu ari registered kuti anga achiita basa raari kuita raari kuita. Bhaibheri rinotaura kuti vazhinji vanorasika nekusaziva. Iye zvinezvi rekaiti muchidimbu tinzwewo zvekare nyaya yezumbani. Zumbani tiri kurimwa isusu semakristu futi zvekare, asi tine nharo yekuti midzi nechii hazvitishandire. Zumbani hausi mushonga here? Sekuru ndo zvandati tikahwanda nechigunwe ichi munhu anoita mukuru kupfuura chigunwe. Haugoni kurwanda nemunhu. Riri kubatsira zvakare pakumwa. Rakangogara ririko kubva kare asi vanhu vanga vasingazive, asi ini semurapi ndaiziva kushanda kwaro. Kune muno mumatare vazukuru tedu tichingovapa vachitongonoshandisa. Vauya kumatare tinovapa hatiregedzi nekuti tiri kuda kuti upenyu hwavo hurambe huripo uye tirambe tichidini zvedu tichionana chatiri kuda upenyu. Isusu inini zvangu ndakazvimirira ndichimirirawo masvikiro ese nemhondoro dzese nemakombwe ese eZimbabwe nemashavi ese zvawo. Ndiri kuti chinangwa chedu hachisi chekuti vazukuru vatizive, ndechekuti muzukuru apone. Rarama pauri ipapo, rarama kwauri ikoko, pona iwe itiva neutano. Ndo hondo yedu yatiri kurwa isusu varapi. Tiri kurwira kuti vazukuru vedu vakaparara kuendeni chagonzi mbuya vani, mbuya makagarirei, mbuya wacho muri kuita nezvemunyika, chii chamakagadzirirwa kunzi muzonzi muri svikiro rekwani risingabatsiri vana veZimbabwe vachishupika. Tiri kuti kwete, zumbani sekuru rinoshanda. Ito midzi kai handiti chinhu chatokurira muvhu. Chazoita midzi yacho vakazviziva sekuti rinonzi zumbani makristu, ivo vachiti hatiiti zvemushonga. Ngatisanyeperana tichihwanda nechigunwe. Zumbani mushonga unoramisa. Hapana asingadi kupona sekuru. Munhu wese paari ari kuraramira kupona. Rufu runouya munhu asingatarisiri. Kutaura chokwadi kutofiwa kuri kuitwa nevana veZimbabwe. Kutaura chokwadi ndiri kuti zvekuvana veZimbabwe ngativei vanhu vanopotera kumasvikiro enzvimbo ematunhu amugere kuti mukwanise kuvhumbamirwa nemhepo yemasvikiro enyu, nemhepo dzemhondoro dzenyu, nemhepo dzemakombwe enyu, nemhepo dzese dzakauya kuzokuchengetai. Vese vatori varwi vakatomirira kukurwirai kuti mukwanise kurarama. Tichipedzisa panyaya dzemishonga, mataura zvemurumanyama, mataura zvezumbani, mataura zvefocha. Saka munoziva sei kuti uyu anoda zumbani, uyu anoda murumanyama, uyu anoda bute? Zvinoita sekuru munhu ukamupa bute rake akamwa, kana kuti ari kwaariko kwakamwa bute, ngazvisagumira ipapo. Handimanzwa ndichiti bute kurimwa once a week, kamwe chete pasvondo. Sei ndadaro? Nekuti bute idragi, rine simba. Fanike kana tichitaura nezvekapadza, kapadza kane simba. Saka kana ukamwa kapadza kuti uzokwanisa kuti umwezve mangwana, munhu anenge asisabvumise kuti miri wake wese unenge uri kunwa bute, uye anenge ari kutoridzvova. Saka izvozvo zvinopa kuti anogezeka mudumbu make, rinotochaisa, rinorutsisa, rinoklinza, kuzorora nekuti hauzivi pachiri kuwira. Ramba uchata mungi mufandi chimuka, wakutoramba uchitori pamakwenzi nechirwere chiri kupinda munyama mako. Tinotenda gogo ndigogo Mavhu vari kuti inozivikanwa nevanoiziva. Hakusi wese munhu anoziva kuti muchazopa vazukuru nhamba yekuti vachiziva kuti muchitiwo imbo experiment aina Silvester asiri kunzwa zvakanaka. Zimbabwe vamwe vari kuzviziva, vamwe havasi kuzviziva. Iye zvidaenda handine nyaya dzechitingi dzakabvira kare dziriko here kana kuti? Asi ndandichikumbira zvangu sekuru ndisati ndatanga kuvhura topiki iyoyi. Pane nhaurwa inonditurawo matambudziko angu. Kune vana vakasiyana-siyana vanowanikwa kunze kwenyika. Sekuru ndinobatsira vanhu vakasiyana-siyana. Asi foni yangu yandiri kushandisa ndakandingori ndimire. Ndozodaro zvekuti adresi yepano 14207 Stonebridge Waterfalls muHarare. Andirote sekuru ndichiputsa midhuri. Ndinozoshamisika vazukuru vachida kundisvibisa imeji yangu kana kundisvibisa zvandiri. Ini sekuru handichite vazukuru. Vazukuru kana vachinge vapinda mumatare azvipira kubatsirwa, ngaabatsirwe. Dambudziko rimwe chete ratakasangana naro nderekuti tine kambani yataishanda nayo, handigoni kuitaura nezita.
asi yaitipa tracking number yatipa tracking number yotipa zvemwe tracking number yaizochinja kana zvinhu izvi zvaakupoland zvainochinjwa vaakutakurwa nendege zvaakutakurwa nendege inonzi TNT. Saka ipapo pakashanda matracking number maviri. Saka muzukuru womupa tracking number yawapuwa izvozvi tracking number yaishandi achatreka zvinhu zvake hazvisi kusvika ende haasi kutomboona kuti zvaakupi mbuya vandinyepera asi zvakonzereswa nekambani yandaishanda nayo. Saka kusvika tazoziva kuti zvechokwadi kambani iri kutotiuraya ndo patakamira ndo pakaitawo Mwari ndobva tazoona vazukuru vakauya kuno kubva kunze kwenyika kuti mbuya Matambura tipei mapasuru enyu emishonga tiinde nawo. Taenda nawo ikoko maita matare enyu sezvazviri vazukuru venyu vapei nhamba dzangu votora mahebsi kuno zvive nyore nekufamba kwekorona iri kunetsa. Kubva ipapo dambudziko rakabva rapera. Kutaura chokwadi ndinotenda zvikuru baba vanonzi Simboti ndo vakakwanisa kundibatsira. Nemera Shumba akakwanisa kundibatsira zvakare. Nemera Moyo akakwanisa kundibatsira zvakare. Vana vanoshanda vari kunze kwenyika ndo vakazoita kuti inini ndibve mumastress muhondo yandanda kusangana nayo nevazukuru vangu asi zvakapera. Asi handina pandozombofa ndakatiza kana kuwanda kana kudzima foni kana kutonzi vakaibloka foni yangu inoshanda siku nesikati. Kutaura kudai izvi famasi yenyu yakunze kwenyika. Famasi yangu yakunze kwenyika nekuti vazukuru ava vakanzwa kuchema kwangu ndomva vadaira vega handina kuvafonera nekuti ndaisavaziva handina kuvatsvaga nekuti ndaisavaziva asi vakafemerwa nemweya sevanhuwo vane mhepo dzavo dzinovachengeta. Umbva wafemerwawo nemweya kuti pane mumwe munhu ari kushupika zvechokwadi ndaishupika ndombva wauya kuzotora makwenzi angu pano vakaenda nayo kunze kwenyika chokwadi. Saka zvaanyore izvozvi kungoti muzukuru kungotaura matare edu tapedza makwenzi ako awanira kupi kunze kwenyika ikoko handisina nidhi yekunoshandazve nemakambani aya aindiomesera nekuti zvakandisvibisa imeji yangu zvokuti handirote ndichiita izvozvo sekuru handisi munhu akadaro. Hatingasweri tichitaura izvo zvekupfuura izvo asi chatiri kuda kuziva ndechekuti saka kana inini ndiri kuUK kana kuti South Africa kana kuti kuPoland ndichingoda murumanyama kungokufonerai imobva matoti aiwa unzi address zvototumirwa zvichibva kunze kwenyika. Ichokwadi. Saka kwane same day delivery kana kuti overnight. Chaiyo zvechokwadi ndo zvakutoitika kutaura chokwadi mukanya kubva ipapo ndo zvekutoitika zvechokwadi. Muzukuru anotoshamisika kuti ezvo mushonga yangu ndatorisiva ambuya mama tumira ri ndoti aiwa munhu wacho atori kweikoko. Saka indikangomutumira address yako nefone number dzako address yako yakakwana zvatopera munhu akutopeka package akutokupa. Gogo Mavhu tiri kuparikwa kaisu tisiri kuziva mudzimbo nevasikana vedu kana kuti magirlfriends edu kana kuti madzimai edu zviri kufamba sei munyika ineyi. Chiri kuitika sekuru chatakatoongorora isu sevanhu vematare takaona kuti varume vazhinji aiwa havasisina basa ndo dambudziko riripo. Kurera kuti takabuda kwataishanda basa repabonde chairo vane basa rekutsvaga mari asi nguva yekufadza vakadzi vavo pabonde havasisina. Saka mawandira kumari mabasa acho ndofunga ari kubva arema here kune vamwewo musana yacho yobva yadambuka ipapo mai havatombori nei nazvo nokuti havana kufambirawo mari. Ngatitaure chokwadi mukadzi haana kufambira mari haana kufambira kuti uzomuratidza kuchena kwako haanei nazvo iye akadaiwi. Saka iwe wacho wadiwa hauchakwanisi kumufadza zvaakafambira. Ndo zvaakuita kuti vakadzi vazhinji vati gumbomba gumbopanzi gumbomba gumbopanzi. Ndekuti mumba ukangoona sekuru uchichengeta imbwa pamba uchiona usingaipi sadza kufunga kwako uchiiona yakaguta uri kuti iri kudyepi unoti iri kudyepi kumaraini inenge yakutozikanwa kuti ndokwaiноraramira pamba yakungoya kuzorinda musha. Ukaende ndichimutaurira kuti usandinetsa usandimutsa handiti zvekudya zvese unacho pandiri yakazara nechikafu. Munoona zvazvinoita sekuru izvozvi munoswera muchifamba kaini muchaswera muchifamba ndimi muri kufamba mai vari kumba vakazorora handitika vanotarisira kuti masvika kumba torai position yenyu sezvazviri ivaisa baba sekuvadana kwamakaita imuchatanga kuti ndakaneta musana wangu uri kurwadza musoro wangu uri kutema unonetsa unoshungurudza unoda bonde ukangonyanya dai uri hure ndiye ndakaroora hure pano ini mashoko iwaya anomurwadza especially mashoko ekuti mukadzi wako aine tarisiro yekudiwa newe womudza mashoko ari kutomukanganisa kufunga kuti uri hure here rinoda bonde zvakadaro
mukadzi yekufunga kwako aachakumbira bonde, akutongonyarara zvake nekuti akutya shoko reya kuti ndiri hure. Saka kana akatya izvozvo zvakureva kuti iye zvaanga achimbosikumbira, saka achakumbira ani? Akutofunga nepfungwa dzake kuti ini baba varega nditsvagawo wangu anondida kabisira. Saka atsvaga wake anomuda kabisira. Aiwa, nyangwe akamuudza kuti izvozvi anomuona achisvika. Handi muri kuzviona. Asi ndevamwewo baba vatori kubasa kapa vanotoendawo kubasa sezvaunoita iwe, asi vawanira nguva mukadzi wako. Handiti muri kuzvionaka, vatowanira nguva mukadzi wako yekuti afadze mukadzi wako, iwe uripo uchizviti wakaneta. Ipapo ngatifunge kuna kutopera palunch ava vanogona kutodaidza vakaonana vakabreki vari vese, palunch vari vese, kana akuenda kumba vari vese. Saka mukadzi anosara osvika kumba asina basa nazvo, azorora zvake, bonde racho acharidi. Kwangu kubikirana sadza, halo maswera sei zvapera, aiwa totorara zvedu. Kunditsvaga kana kusanditsvaga haachisinei nazvo. Tinofunga kuti vakanyanya kugodoka sekuru nekuti iye murume akaona hama dzemukadzi dzasvika pamusha, anotsamwa kuisa muromo mumhino kwesvondo rese, kusvikira mai vaya vaenda, kana kuti kusvikira sekuru vaya vaenda, kana kusvikira mai nini vaenda, akangoisa muromo mumhino. Zvaakatoisa muromo mumhino kudai, bonde uku hakuna. Ipanishment yatopuwa mai, wakambounzirei sekuru pano, saka kusvika vaenda ndo patichatangira. Handi muri kuzviona. Asi kana dzake hama dzikauya, aiwa, anenge achifara zvekuti kusvika kuimba yemukati aiwa mafaro. Saka mukadzi anosvika pakuzofunga kuti saka inini hama dzangu ndosungunuka kudzionera kupi, kuenda kumusha kwacho pamwe ndiri kunzi hawindi nekuda kwekorona. Tiri pano vabvuma havo kuuya, vauya murume akuindimara, mumba macho hamuchatobikwi. Kana murume anga achitenga sadza, muchitenga sadza renyu rechirungu riya, haachatotengi, kwakutonotenga chibage chakunogaiswa hachashuuriswika, iresipi yatochinja mbai. Baba kana anga achitenga nyama yawo mazuva ese havachatotengi, ratoka. Chekuti tindi chikumbiro gore rino ra2021 kuti dai malaika page Gogo Mavhu akasikiko machiri vakambodzidzisa zvakawanda zvino, even kumaneja mari chaidzo mudzimba vakambotidzidzisa kwanhasi kuti pese patinenge taisa program yakafanana kwanhasi chisarai tatenda nekuti malaika page yeSlyMedia. Tozotenda mashaveku akaita conflict ipapo apakurwisana. Zvakare njuzu dzacho sekuru dzine dzangofanana dzamazuva ano, ndokuti vana vazhinji vangoti pese pari kuitwa dhina ukasvikapo unoona maswitsi, fodya iri kutoputwa nemunhu wese ari kutaura chirungu. Saka inini njuzu dzakadaro sekuru handidzizivi, ndozadzichitonzi vana mupepere kwavai, ndokuti njuzu mupepere kwandozoita izvozvo. Idzi dzekuti njuzu dzechokwadi dzine mazviro kwazvo dzinoraramisa vanhu ndo dzinototanga dzati midzimu ngaibikirwe doro kupira, kubika mapira, kubika doro remusha. Takubika doro redu remusha, remhuri, redzinza, rekupirira midzimu yedu tichiudza zvatitambudza. Tapedza izvozvo kana ari matendo ngaave matendo anoitwa nenzira yechokwadi. Tapedza izvozvo ngatichiita izvokutenda mumashavi edu ekumadziva. Tochirega kuti mashava acho ochifanana. Aiwa rangu neranhingi rigofanana here kwatiri kubva kwakasinova zvaakunoita kuti vari kubatsira vari vedu nenzira dzinotaridza kuti tiri vanhu vane rwendo navo rinopaziva nyangwe dai rikagara sei. Asi anoziva kuti ndaponera pajuzu vanhu vaya vanenge vafira kumadziva, mashava anobudira kumadziva ikonoya yega. Sekuuya kwakaita mudzimu wako ndasaririra shamwari yangu ine njuzu indodo yangu zvapa kuti vanhu varome. Kunopiwa mishonga yemishonga inoti handiri kutoda mari mangwana. Iwe vanhu votanga kupera mudzinza, ukaona wakunongedzwa kuti hanzi handisi ndakaromba. Edu ekumadziva nemazvo tichiziva kuti shavi rakauya nemudzimu, harina kuuya rega. Shavi renjuzu hariuyi rega, haritengwe nemari, haripembedzwe rega kana vadzimu vasipo. Zvinokupa kuti upenyu hwako hushate, huvirime, zvinhu zvisakufambire zvakanaka. Ndiwo chinhu chandingapedzere kutaura nevazukuru nokuti mibvunzo yavo yawandisa sekuru. Tinoramba tichiuya zvekare kusvika mibvunzo yese yapindurwa nekuti hakuna kumwezve kwatinganonzwa dzidziso yakanangana netsika nemagariro edu isusu vanhu. Changosara ndechekuti muoneke vateereri. Ichokwadi aiwa ndinotenda zvangu vana veZimbabwe. Chinhu chandandasirira sekuru ndechekuti vana vari kunze kwese kwenyika matare, kana ndichiti ndinokuitirai matare muri kwamuri ikoko, ichokwadi handirevi nhema. Ndakatogara pano pamurutondola ndakagara panapa, matare anosvika mumba mako ndokuitira matare sezvazviri.
chako kungokumbira matare. Ambuya ndokumbirawo matare, wakumbira matare ako ndokuvhenekera. Wavhenekerwa chokwadi chakwauri, sarudzo ndiwe. Kana wafunga kubatsirwa zviri kwauri, kana wataiwa payadyira pasi painozera zviri kwaurizve, kana wazofunga zvekusimudzira kuti ubatsirwe zviri kwauri zvakare. Asi matare aiwa anosvika ipapo mumba mako, kungave kubasa pangave pai. Izwi rinosvika papi? Ipapo. Izwi iri sekuru ndo rinotinetsei nekuti izwi iri igombwe. Saka izwi rinosvika pese. Saka ndinganyewe ndingadii rinotondiudza kuti pane zviri kuitika. Ndo pane dambudziko. Usaite njozu yekutenga inouya yega. Marenge nemidzimu yekwako ichidaidza. Inzwa zvinoda mukadzi wako mukati meupenyu hwamuwenyu hwemumba yemukati, kuitira kuti ugone kumugutsa newe uchigutswawo nemukadzi wako nenzira yaunoda. Uyewo zvekare, regera kufa nezvinhu zvine solution iripo, zvakafanana nekuti kana wabatwa nekorona, bute ranzi riripo, muruma nyama ndizvo koko. Zviripo zvese izvozvo zvekufukatira uchinatira uchidi zvese zviripo. Ndigogo Mavhu vatitaurira zvekuti mashoko ekuti tirarame, kwete ekuti iwe neni tife nezvinhu zvatinoziva. Tanga tiri muchirongwa chatanga tichitaura navo chikurukura tsika nemagariro evanhu, tichinzwa kuti aiwa isu sevanhu toenda kupi nedenda ratasangana naro rekorona. Aiwa mukataura naGogo Mavhu panhamba iripo. Ivo vana baba ndimakatanga kukudziridza nhaurwa yemasmall house. Ndo zvimwe zvakakonzeresa kuti vakadzi vakwanise kuva nemukana wokuchita. Ndekuti kana tikati small house, izita rekuti handitombozivi kuti sei rakanzarwa, nokuti chirungu kasi pachivanhu chedu chipfambi. Chinonzi chipfambi chaitwa nababa. Nokuti hakuna imba inombovakwa ichinzi small house. Imba vanovaka mabhiridhi vanongovaka dzimba dzakaenzana sekuru dzakangofanana. Unozoshamisika kuti kwaane small house. Ndeipi yakavakwa nemabhiridhi aupi? Akaivaka achiti small house yacho zvakazobva papi? Izita rechirungu sekuru rekungoti zvive zvinongoita kuti izwi iroro rifambe richinakidza muvanhu, asi riri izwi risinganakidzi, ndokuti chinonzi chipfambi. Saka vana baba regai kutamba nemasmall house. Zviri kuita kuti kumba musvikewo mai vatowo nesmall house yavo futi zvakare. Handimuri kuona zviri kuitika? Baba vanenge vane small house yavo kunzeka, mai vane small house yavo kunze. Mumba umu chokwadi ndeme kunyeperana mega mega, hamuna chokwadi. Unogara nemurume wako 20 years shuwa, vana vasiri vake. Zvinhu zvakaoma sekuru, zvakaoma sei baba vachifirira kuti vana vangu vachidzidzisa vana vomumwe munhu akagara kumba kwake. Chinyararai zvenyu tembo, tiri pano pamukanya takachengetwa. Zvakaoma sei kunonyaradzira mwana mutoireti, uchinyararidza mwana womumwe murume uchinyepera mukanya kuti vane vana. Zvakaoma sei sekuru? Unhu wakadaro waita kuti makuva awande, vanhu vawande vari kufa nechikonzero chokuti baba vai vanozorasika pfungwa, vokutema tema kana kukupfura kana kukuita sei waakufa. Firo dziri kuita vanhu dzakasiyana siyana, asi tikazvitsvagurudza ndiwo nyaya yacho. Saka tiri kuti zvakaipa. Vakadzi ngatisachitai varume vedu. Kana usisamudi mudire pachena, kana usisaona kuti haasi kukugutsa mureza wacho mudiki hausvikiri, gara wamuudza chokwadi. Ndo zvandakubvira pano, sadza repano raita shoma. Regai ndinopuwa rimwe randiri kuona rinondigutsa kunze. Ukataura zvochimuonesa iye akabvisa mari, anokucheka, anokuuraya, munofa. Saka chokwadi chingoripo ndechekuti tsvagai nzira yamunokurukurana nababa. Vana baba gamuchirai chokwadi mashoko arubva kunana mai ekuti isu pano tiri kufa nenzara, tofireiwo takaingei kuzosakura kurima, kuenda kunoona mai vako kumusha nekunoona ana mbuya. Ndo zvandingafambire ndichingobva uko, hanzi izvozvi mukumboenda kunoona mai guru, ndichingodzoka izvozvi maakunoona sekuru. Inyaya yekuti baba vanenge vasina chinhu kavakapera. Saka ndaakungoramira kushanyira vanhu bedzi. Akadzi bienya havasi kutaura panovanakira kuti dhedhe huyai kumashure kana huyai kumberi kana huyai nepasi pegumbo kana havasi kutaura, vari kungonyarara. Isa sekuru mukadzi avhundutsirwi mumba, munogara naye pasi monyatsomubvunza, naye machipo we, ini ndiri kuona sendiri kupotsa ini. Mama dii kuti maichipo mbondiudzawo zvido zvenyu zviri pamwoyo penyu, kuti kana ndikatangira kubata paguvha apa ndokudirai yogateri ndotangira papi kunaye machipo. Maichipo kuti izvo naye baba iminga nhasi mauya netopiki yakanaka. Ndo zvega zvamama muchingoshungurudzika. Aiwa ini nhasi ndiri kuda missionary, kana kuti aiwa ndoda hangu frozen chicken, ndoda hangu doggy style, kana kuti tongoitai kutiza tiri chimhanyisana munomba munomu.
mobva maziva kuti mai ava yagambiswa itsotsi. Saka kutiza kwese uku vaitizirani ipa maona tsotsi renyu ipapo kuti panapa ndigere negevha. Saka zvandiri kutoita hazvisi kutoshanda, maakutanga kupikawo maakuva nesimba nemba yenyu. Saka zvipei nguva nemadzimai enyu movhunza pazvidokwa pavo vanokuudzai. Ivo vana baba vanoda kuvhunzwawo zvidokwa zvokwada zvavo vanotaura futi zvakare. Saka zvakangonaka kuti iwo chitaurawo zvako uye achitaurawo zvake, mukazvisanganisa pakati, aiwa ndima inofamba zvakanaka. Tinotenda zvikuru kwazvo. Pane zvimwe here zvamungada kuti dimbu tisati tavhara chirongwa chinechi chanhasi ichi? Ya, chinhu chandanchida kuti ndidavire vazukuru vangu ndechekuti vari kunetseka zvikuru nenhaurwa yemudzimu nemashavi, kuti kana uine shavi renjuzu, njuzu yakauya nevadzimu vako. Saka iwe usamhanyise kugadzirisa njuzu chete vadzimu vakazorora. Rega kunoita matendo enjuzu kana kunogezwa zvenjuzu midzimu isina kugadziriswa. Hapana chawaita ipapo. Zviri kutoreva kuti kurarama kwako zvinhu zvako ichangoti famba pano nepapo zvabva zvazorora. Sei zvadaro? Nekuti midzimu ndo yakauya nedzinza, ndo yakanodana zvechii mashaviwa enjuzu. Saka kana njuzu ikange yakushandwa iyo chete, midzimu yakazorora, inokanuka, inova negadzo, midzimu inopisira masango kuti zvamaita nemutorwa tazviona, asi ndini muridzi wemunhu, haana kwaachaenda zvino, inobata. Saka tiri kuti kana tafunga kugadzirisa zvinhu zvedu, ngatigadzirise especially kupira, tisaitirwe madhina emanjuzu chete, tisanogezwa kumashavi ekunogezwa mashavi chete emanjuzu, tisina kupirira kumidzimu yedu kuti ititende. Tinotanga tafadza mahombarume ari kushava ari musango kwazvo. Anopedza kana 2 weeks asingambokuvhunzi, anenge achitorera iti, anenge akatorohwa mwoyo nazvo, anenge akatofinikana, anenge akatovhizukawo zvake, ozoti papaya mwoyo uye wadzoka futi zvakare, ukuda bonde uye akuenderana kuti mai vacho vari kuzivawo zvavari kuita here. Ndo zvimwewo futi izvozvo, ndekuti mai vachowo vamwe rimwe idanda, mwana kukotsira kurova magwiriri kubuda masiriri mangwana aanoti hazvibatsiri. Ndevamwewo varume vakutosiyawo, ndevamwewo vakadzi vakutosiyawo, nokuti vamwe vanobva vatorova magwiriri kukotsira kusvika mangwana, hapana ari kumutsa mumwe. Tinotarisira kumutsana tese vaviri, mutsanai. Zvino mwakangoita bedzi ega wana achingomutsa mangwana ndizvozvo, anozobvunzawo vamwe vako kuti nhai ndo zvamunoitawo kwenye ronzo, aiwa kweda hatidaro. Ona kuti weguru sekuru kune vari kutovhimawo, vari kutoshaya kuti tozviwanawo sei. Saka vakasangana nezvakarashika izvi vatotora zvarasika. Zvakare vakadzi vazhinji sekuru dambudziko ravari kusiyirwa nevarume ava inyaya yekuti havasi kuda kugeza. Havasi kuda kugeza, haipapa tiri kunyeperana, mburuvadzi haichagezwi. Anenge ageza kamakuseni achimuka, sipo inopera kakageza makuseni manheru. Mburufazi hadzisi kugezwa, havasi kugona kudzigeza, ndokuti vari kugeza malipsi chete, sekutaura kwavanenge vaitwa nemadhokutas avo kuti mukageza mukati munozoita kenza, nzara dzenyu dzinonobora, mozoremara, mozodii, zvozodii, izvozvo sikuzo ndezvekunyeperwa sekuru. Chokwadi chacho kuti mukati munotogezwa, nekuti mukati mune gomba kauma. Tsvina yababa iri kunogara mugomba, iwo geza malipsi ekunze. Saka tsvina iye inozoendepi? Ndo inenge yakunhuwa. Saka murume akazvinzwa uchinhuwa kudaro haachadi. Vanoti tinogeza mwedzi wega wega sevanhukadzi, saka ndo painobuda tsvina iyi. Hazvibatsiri sekuru izvozvo, kutaura chokwadi ndo inotonzi tsvina iri kutochengetedzwa iwe. Saka munhu iye akazosangana nemunhu ane chirwere pabonde, akutoita chirwere. Chirwere chinokurumidza kubata nekuti chakutonotorawo tsvina yagara iri pai irimo mukati, plus tsvina yazotsvetwa iyi zvakutonomba chirwere chinototi chinozokuremera kupera kwacho. Kuti ndigutse mukadzi pabonde asazoti parika nevamwe, ndomuataka sei pabonde apa kuti kubva kuswededzai pedyo naye. Iyewo futi kunomuswe chirida iye asingadi. Mukataurirana mazwi anotora mwoyo, zvinoita kuti mutononokerwa nekupedza basa renyu. Iye achinonokerwa nekupedza basa rake. Dai ndaona mudi wangu nekuti zvatiri kutaurana panapa, aiwa nhasi chinenge chakachaja. Anenge achitozvidza, anenge akatogadzirirawo. Zvino masvikomba macho mekuti yaimba isikarudzi. Kutaura chokwadi sekuru hatidi kunyeperana. Baba ngavase baba anopererwa. Ndosaka tichiti panodiwa zvidhori. Vachivaraidzwa, ona vachiyeverwa nazvo. Handitika. Zvino kana zvisi baba vane zidumbu, mai vatete, mai vanobva vakurumidza kuzarirwa. Miri wako, physical fitness, hauna kunyanya kusimba, hauna zidu mukati. Saka hazvibudi manje. Vakadzi vanovhutawo kasa. Kuti nini zvakaoma nekuti kuswera uchambovhura masusu aya kubhedha usisina shepi.
kana usisina shepi murume akutosiriko. Asi kana chazoonewe chakugara neumba, aiwa varume vazhinji vatoenda usazoti ndatorwa murume nekuti anga zvairi ayo uku kumba haioneki kai yakavigwa. Saka ipapo ndokuti pakutosara nevakadzi isusu tiri varume tidzidzisei gogo tichivhara chirongwa chinechi nekuti hama dzangu ini zvino tingararama here, tinorarama sei kana uchiti iwe hama dzangu haudzidi asi dzako ndofana kudzida. Zvino ipapo sekuru ndo panobva kuti kana mukadzi wofuta anozopa murume masanctions zviri kwese. Masanctions anenge achiwanda nekuti baba ndo vatanga nazvo, mai vanenge vakutsividzawo. Vazhinji vakadzi vanotoudza kuno kuchikoro kuti mbuya tinozotsivawo, nyaya inenge yanetsai isi toona kuti kutsiva kuri nani. Saka indovadzidzisa kuti musatsiva nekuti chivi chakaoma kuti uchidzosere kumwene wacho. Iwe muratidze chokwadi chiripo, asi zvinorema, zviri kuremera vana veZimbabwe kuti vakwanise kumira pachokwadi ichocho nekuda kwokuti haisi nyoreka sekuru kuti mukadzi anogara 3 weeks chifo chemwedzika. Murume wakaina achitomuona kuti uyu vakatovata murume anotora gumbeze romonwa kuita hata hanzi iyi hambu iyi iwe kwako kwauri kurara ndekuku kwangu ndekunoko hapana anoguma mumwe. Asi muri kuwirirana makuseni mamukasei sekuru zvakaitika kupi izvozvo. Vanhu vakutenga mazifandasi makwini bhedha yekubva uko nekoko kuti uyu murume arare pakona yemubhedha uyu mukadzi achirara kukona yemubhedha pakati pese apa hapana kana munhu paiswa bridge. Timbotaurai zvimwe zvinhu vanhu vasingatinzwe gogo. Imuri kureva here kuti mukadzi kusataura kwese kwaanoita anotofarirawo bonde? Mukadzi anonakirwa here? Sekuru kutaura chokwadi handisi kuda kukunyepera ipapo. Mukadzi wese chingave chirema angava asina meso kana akangonzi ndokudanzwa kane nzeve anoziva kuti ndadirwei kureva kuti ndaibva. Ravisi raufana unodyiwa iri, ranhanga rakuda kunodyiwa iri. Saka zvino kana iwewe kana ukati haukwanisi ini wakanditora uda kunditi ndichiita basa rei? Handimazviona ipapo. Unatsopindura mukadzi anonakirwa here nebonde? Sekuru patinoti isusu bonde ndo baba kana vasipo bonde harigoni kuva riripo. Munhu ega ari 1 haukwanisi kuita bonde sekuru, hazviiti. Mukadzi anonakirwa nebonde kusvika pekupedzisira pekutorasika kukanganwa hama dzake kana kutokanganwa vanin'ina kana kukanganwa vana baba kana kutokanganwa kumusha kana kutokanganwa zita rake chairo unogona kutorikanganwa panguva yebonde kutovunzwa kuti unonzi ana anotorasika. Tichifunga kuti zvandamupa vana iti inafu. Aiwa sekuru, aiwa vana ingori mhando yekusapotana kuti pave nemutsigo pamusha, kuti musazongofeka muchiti iwe nhingi nditorerewo chakati mbuya vachembera. Aiwa kuvana itsvimbo dzebasa dzinenge dzakuzotumwa kana nyama dzapera basa. Tovaita sei kuti vakadzi vasati chiti ava koko? Chiri kuita kuti muparikwe nevakadzi nhaurwa yekudada nekushaina nemari dzamaanadzo. Mari idzodzo nekunyepera kuwanza mabasa anopa puresha kusazvipa nguva nemukadzi wako. Iwe uriwo wakamutora. Vakadzi vari kuzo garden boy anotenga ari pabasa. Uko ari kusakura munda, ari kusakura yadhi, uko mai vari kuamirirawo garden boy. Baba havasi kumbobatika pamusha. Saka mai vanongopedzisira vagarira garden boy wavo vakangozvinyararira zvavo varizii. Zvakaoma sei? Nemachenero unenge wakaita nebasa rako rauinaro garden boy anenge achipindawo bedroom yako. Zvinhu zvinorwadza sei izvozvo? Patenji ndakamupawo mota pabirthday present yake gogo. Gogo nemiwo. Sekuru nyangodai ukanditengera zimota rinenge richataura. Mota haisi murume. Murume akazvimirira. Idzo isimbi idzo. Saka kana tikatora kuti mota zvakutora kuti mota yawanditengera ndo yandakutonotsvagisa nayo kaba munini vanondigutsa nekuti wagona kundigutsa nemota. Mutora kuti chero ndikamugadzirisa musoro isinoti inafu. Sekuru kugadzirisa musoro ingori nzira yekugadzirisa imba yaunovata. Kuti kana ndopindamo ndisazoseme china. Saka kugadzirisa mukadzi wakuti aonekere achionekerana neweka. Zvino pabonde apa pari kunetsa sekuru 2 minutes. 2 minutes sekuru kutoverenga minutes pafoni kana pawachi. 2 minutes murume apera. Ndozomuona zvesvondo rinoya. Ndima anhukadzi acho munoda maminitsi mangani taurai kana hapana ari kutinzwa. Sekuru kutaura chokwadika. Maminitsi atori enough anoverengwa anozikanwa pachikoro. Tinoziva kuti kubva pa5 ndo patotangira kuverenga varume. 5, 10 vaya vanozomwa mapiritsi anoita 15 minutes kana 1 hour. Zvazve mapiritsi ekupenga zviya. Asi zviri normal
5 10 aiwa munhu ari nomoka ndikapinda mu10 minutes hamuzoti wandinyanyira here kana kuti wadyei aiwa zvekuti wadyei izvo aiwa kandi ndo zvamakafambira here ndo zvamakafambira ka ndo zviripoka izvozvo zvose kuri kutaura chokwadi zvinhu zviri nomo tinoti mukadzi akaguta bonde chaichaiye ukanyatsomupa